I'll deliver you into this day. The Lord will deliver you into my hand. I will smite thee, take thy hand from thee, and I'll give to the carcass of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air, and to the wild beasts of the earth, and all the earth may know that there is God in heaven. And all the assembly shall know that the Lord saveth not with sword or spear, for the battle is the Lord's, and he will give me into your hands. And it came to pass, when the Philistine arose and drew near to meet David. Nyaya ndiinayo panapa ndeya David against Goliath. In terms of weapons, Goliath aiva weapons are far much better and greater than the sling ine mukomana unonzi David. But pane kutaura kwandiroda kuti ndibate pano yandiri kuti declaration iri kuitwa naDavid. Atanga atsanangura kuti hondo iyi haisi yangu, nyangwe ndiri muhondo iyi, hondo iyi haisi yangu. I surrender this battle into the hands of the Lord. So I make a declaration, the Lord will give me. Mwari vachandipa kukunda. Mwari vachandipa kukunda. So David in his understanding anoziva kuti hondo nyangwe ndirimo ndiri mairi, asi hondo ya Jehovah. So unoisa declaration kuti nhasi vanhu vachaziva kuti kwaIsraeri kuda Mwari mupenyu. You know, there are times yekuti tine zvatinoda kuachiva nekubudirira muupenyu, but the main goal of the purpose ndeyekuti vanhu vazive kuti ndakapenga, vanhu vazive kuti ndinogona, vanhu vazive kuti ndakangwara. David ari kuti kana Mwari vandipa kukunda, the people will know that there is God in heaven. The people will know that there is God in Israel. Kureva kuti motive yake, purpose yake, victory yake ari kuisa muruoko rwaJehovha. Kuti kana ndakunda ndabudirira, vanhu vachaziva kuti kwaIsraeri kuna Mwari. So there are times yekuti victory yese ingori centered muupenyu hwako kuti vanhu vazive kuti ndinogona, ndakapenga, I am the best, ndakarongeka, ndinoziva zvandinoita. Kurongeka, kuziva zvaunoita kwese kwakanaka. But all the glory belongs unto him, that is Jehovah God. So David ari kuti vanhu vazive kuti kwaIsraeri kuna Mwari, God will give me victory. Kureva kuti muvictory yake ari kuburitsa zita rake, ari kuisa zita raJehovha kuti rizivikanwe kuti kwaIsraeri kuna Mwari. Nyangwe isu sevanhu takataura pamusoro paDavid achikunda Goliath, David anotaura Jehovha vachikunda Goliath. So kune maonero evanhu anoita titsanangure kuti David wakauraya Goliath. As a story neactivity yakaitika ipapo, it's true, he killed Goliath. But iye wacho nyakuraya Goliath anoti so that people will know that there is God in Israel. So danger ndeyekuti vanhu avaone the unseen, vanoona what happened on the ground. Nyangwe nemadzimai vakaimba nziyo yekuti David killed 10,000 and so killed 1,000. Vari kutadza kunzwa concept ne understanding ina David wacho nyakuraya Goliath, so that people will know that there is God in Israel. So that people will know that there is God in Israel. I'll repeat the statement. I'll give the carcass of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air, to the wild beasts of the earth, and the whole earth may know that there is God in Israel. So that the whole earth may know that there is God in Israel. Zanzi kuti vanhu vagoziva, the whole earth, nyika yese, kuti kwaIsraeri kuna Mwari. So pfungwa yake ndeyekuti Mwari vakudzwe on this battle. Pfungwa yake ndeyekuti vanhu vazive kugona kwaMwari in this battle. But uchaona kuti ukaverenga further, vanhu vanenge vakadzi vakazoimba nziyo
David killed 10,000 and Saul killed 1,000. Nyangwe nesu mukukura mukurarama taingoti David wakauraya Goliath, David wakauraya Goliath, because taitora panyaya. But tikaenda mu spiritual understanding, yemazwi akataurwa naDavid ariwo akatrigger victory. Hondo ndeya Jehovha, kukunda ndekwa Jehovha. So nyaya ndeyekubvisa zita rako oisa zita raJehovha, kuti vanhu vagoziva kwete kuti David unogona kukanda chifura mawe, kuti vanhu vagoziva kwete kuti David unogona kushandisa sling, kuti vanhu vagoziva kwete kuti David ane chivindi akashinga, kuti vanhu vagoziva kwete kuti David is a young man but anogona kurwa, but so that people will know that there is God in Israel. Kuti vanhu vagoziva kuti kwaIsrael kuna Mwari. So when God's name is involved pachinhu chauri kuita, Mwari vanoprotecta zita ravo. So when the name of the Lord is involved pachinhu chauri kubata, there is assurance of victory. Because zita raMwari ari associated nekukundikana, nokuti Mwari havakundikani. Nhamo yatina ndeyekuti dzimwe nguva kana ndaachiva ndabudira zvinhu zvaakuendeka zvaitika, I want people to know that I'm smart. I want people to know that I'm intelligent. I want people to know that I'm connected. I want people to know kuti handinoziva zvandiri kuita, which is not it. What's the reason behind your victory? What's the reason behind your achievement? What's the reason behind the victory you are seeking today? So that people will know. Mukomana anogona, mukomana anoziva, akarongeka, anoziva zvaanoita. But David pano against Goliath aruburitsa picture yekuti it's not about me, it's all about Jehovah. Asi vanhu maonero avo sevanhu vanoimba nziyo pamusoro paDavid. Vanhu kufunga kwavo sevanhu nemaonero avo, they will give praise to men. But men with revelation and understanding will channel the praise unto the Lord. Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Let your holy name be glorified. Kuvana venyu baba zvavanoshuvira nekutsvaka, pavachakunda nekubudirira, zita renyu rikudzwe Mwari wangu, zita renyu rinamatwe riremekedzwe. Nyika ngaizive kuti munosumudza marombe kubva muguruva. Matisumudza Mwari, vanhu ngavataure zita renyu. Neni ndichapupura nekutaura zita renyu, kuti it's all about you, Jehovah God. Hakusi kugona kurongeka kungwara nekuziva, asi kuti dzinongova nyasha dzenyu dzamunotendera Baba, kuti nezisingagone kubatwawo nezera rangu zvibatike, zvisingagone kubatwa nyangwe nemaconnections angu zvibatike, zvisingagone kubatika nyangwe neunyanzvi, asi mugone kuzvitendera kuti zvibatike neruoko rwangu, so that people will know that there is God in heaven who is merciful. Kuti vanhu vagoziva kuti kudenga kuna Mwari unopa kukunda nekubudirira. So 1 Samuel chapter 17 verse 15 over that. So David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him. But there was no sword in the hand of David. David ran and stood upon the Philistine, took his sword, and drew it out of the seat thereof, and slew him, cut off his head. David anga aine chivhuramawe kana kuti sling, asi Bible rinoti wakazodambura musoro waGoliath. He cut off the head of Goliath. Chapa David kudambura musoro waGoliath iye asina banga, akashanda nesword nebanga ranga rina Goliath. So paanoisa declaration yekuti today I will cut off your head, haasi kutaura zvaainazvo.
ari kutaura zvaasina, but zvaanotenda kuti kana ndaita zvinodiwa naMwari uchandiwanira nyasha yekuwana zvandisina. So haugoni kudambura musoro waGoliathi nesling nedombo. Dombo rinongotema musoro waGoliathi, Goliathi owira pasi. Kana Goliathi awira pasi, ndo paunogona kuenda kundotsika paari wotora banga raainaro from his seat, then you can cut off the head of Goliath. Ndiri kuti kudii? Machallenges awinawo iwewe, machallenges atinawo nhasi. Haagonekwe neability dzatiinadzo nekungwara kwatakaita nekunoka kwatakaita. Panoda the knife or the sword of the Lord, munondo waJehovha. The word of the Lord is like a double-edged sword. So munondo wandiri kutaura nezvawo panapa is the word of God. You need the word of God. The word of God is God. The word of God is the word of grace, is the gospel, that is the good news. Hatigone kubudirira based nesling yatakabata muruoko. Why? Nokuti musoro waGoliath unoda kudamburwa, banga racho hatina. But David wakaita declaration, today I'll cut off your head. Yet he was holding a sling. Saka chaakaita akarelease the sling. Akatema musoro waGoliath, Goliath akawira pasi. Akanotora banga rina Goliath akadambura musoro waGoliath. Sometimes you don't have what it takes to complete the task yawakafesana nayo, but we have the God of Israel on your side. Ndaitaura nezuro, it's unfortunate takawa challenge yenetwork straight. Unoziva here kuti challenge yawinayo izvezvi, especially kuno kuAfrica, patradition netsika dzedu. Unoberekwa uine nhamo dzakakumirira, dzausina kutanga iwewe, dzakakumirira. Unoberekwa mumhuri ine nhamo dzayo nenyaya dzayo, munyika ine nhamo dzayo nenyaya dzayo. Urarama muenvironment ine hunhu hwayo. Woberekwa mumhuri mune mhepo nenyaya dziriko. Wosvika pakukura to an extent yekuti watanga kushanda, hakutange kushanda nekuda kwelife yako. Unotanga kushanda kuti ugone kudhila nelife dzevamwe vanhu. For example, baba vakashaika, vaning'ina vese vanotarisirwa kudzidziswa newo kuchikoro. Saka uchaona kuti hautange nekubvisa school fees yevana vako kana yako. Unotanga kubvisa school fees zvichida yevaning'ina kana vana vemukoma, vana vemuning'ina. Unoberekwa baba vanga vasina kupedza kuroora, mhosva yakukandwa pauri kuti mwana wacho ndiyeyu, baba wako wakasiya nyaya dzakane dzakati. So kuAfrica sometimes unoberekwa uri kuminus. Unoberekwa uri kuminus. Hautange nekudhila nelife yako. Ndaitaura pane imwe nzvimbo ndikati there are times yekuti taane vanhu vanova mapublic hero but vari maprivate failures. Kogoita vanhu vanochitwa semafailures mulife but privately vari mahero. And I'll give you the example. Pane nguva yekuti iwe safirstborn, kunyanya kumafirstborn, waenda kubasa, wakadzidzisa vaning'ina vako 2 kahanzvadzi kako. Baba varipo, mara havasisina kuti baba varipo, but you want to chip in kana kuti vakashaika. So unotanga nekuendesa vana 3 kuchikoro, uchisapota mama kumusha. Right. Period iyoyo yavararama kusvika vaning'ina nehama dzabva kuchikoro nehanzvadzi vanotanga kushanda. Ava havana burden serako. So ava vanogona kutenga mastands vo vakadzimba. At the end society inobva yati kudii? Mukoma wacho haana musoro, ane makore ari pabasa, haana imba, asi muning'ina wake uyu akatotenga stand akavaka imba. Society inodaro. Why? Because haigone kuunderstanda private life yenyu as a family. Inongoona the outside. Zvokuti muning'ina akasava neunderstanding, anojoina maenemies pakuseka mukoma. Kuti ashuwa mukoma une makore achishanda, havana imba, ini ndangoshanda mishana, ndatotenga stand ndakavaka imba. Chakaita kuti mukoma vanonoke kutenga stand nekuvaka imba, vaiendesa iwewe kuchikoro, vaichengeta mama kumusha. Zvausina kubvira waita iwewe. Zvokuti mari yavakashandisa on you yaikwana mastands kana 3. Imagine kubva kuprimary level kusvika kusecondary kana kuenda kuuniversity. The same person musociety anonzi haana musoro, ane makore achishanda, haana chinobatika chaainacho.
ndine vanhu vanojajwa musociety necommunity yatiinayo. For this example, munhu wakarapisa hama yairwara zvichida mubereki, vakaenda from doctor to doctor, vakaenda kumaoperation, akatenga mishonga, akadii. Vanhu vakamutarisa vanoti uyu ona anoshanda nevamwe vake ava pasame company iyi, onai mari dzavanohora, ona zvakaichivhwa neumwe wake, especially kana muri diaspora, kuti ko kuZimbabwe unei, isi takavaka imba Glenron, takavaka imba kwakati, tukuita business kakati, ko iwewe ingwa ndinoshanda zvakafanana tese tiri kuno. Mungangodaro muri kudiaspora mese muchitambira mari dzakafanana mese, asi machallenges anokuwanai zvinosangana nemi muupenyu zvakasiyana. So I've seen people now vandiri kuti private hero ari public fail according to men, ndevekuti kana airapisa hama dziri kurwara kuZimbabwe, achichengeta vana vehanzvadzi, vana vemukoma, akainvesta mulife, muupenyu hwevanhu. Vamwe havana kusangana nemachallenges iwayo ndokubva vavaka dzimba dzavo. Vanhu ava vakasangana vachikurukura, mumwe anofeel as if is a failure. Why? Because vanhu vanomujaja kuti takauya tese kuno kuUK makore akati, takauya tese kuno kuAmerica makore akati, asi haana chaainacho kuZimbabwe. Vamwe tine zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Munhu wamuri kuti failure uyu, kwatinobva kwakasiyana, matambudziko atinosangana nawo akasiyana. Atori hero, atori champion, but private side. Kogoita vanhu vatiri kuti machampion, wekuti ane pressure iri unnecessary through my friends. Ndatenga Benz, neniwo ndaane Benz yangu, ndaita chakati, neniwo ndaitawo chakati. Neglecting his own. Neglecting his own. Mumunoni vanditi ako zvine basa remunhu ngaarongeke, ngavaite upenyu hwavo. Some of us denga rakati trust as a breakthrough kudzinza chairo. Vamwe takava not a breadwinner to the family. Bread iyoyo ndeye community, society, yedzinza rese. So you will see kuti pane patinojajana sevanhu, kuti uya akamubata mari yakati, haana kuachiva zvakati nezvakati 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 nezvakati. Ukauya private life yake ukaona zvakaitwa. Ndaipa example kuti sometimes my father is late now. My father ndo mahero andiri kutaura nezvawo. Is a private hero. Public haana chaakachiva, unonzi baba wako wakafa asina imba, baba wako anobvira vaita zvakati. Yes, to the public anenge achita sekunge mudhara was a failure, but to me you can imagine munhu anobva ega kuMozambique ari mukomana, ouya muZimbabwe otsvaga basa, oestablish a life, ova nefamily, oendesa 7 vana kuchikoro. Iye haana kubvira aenda kuchikoro, aishanda as a gardener, ndokubva ararama musociety ari a gardener, akava nefamily, akandoroora mudzimai wake, vanova mama vedu, vakava nefamily, vana vese vakaenda kuchikoro, vana vakazobudira muupenyu vakaita zvavanoita. And the old man haana chataigona kunongedzera kuti akavaka izvi, akamisa izvi, but akavaka vanhu, akainvesta muvanhu. So kupublic vanoti madharawo anga asina kurongeka wakomanawo. To me is a great man. Saka life inodaro, usararame pressure. Life inosangana newe uine dombo nesling saDavid. Goliath achida kudamburwa musoro, iwe banga racho usina. Use what you have for the Lord to release what you don't have. Use what you have. Use what you have for the Lord to release what you don't have. Ndinzwe bururu wangu, ndinzwe hama yangu. Life haidi unnecessary pressure from friends, from people. Hatina kufanana, takasiyana isu. Kwatinobva nezvinosangana nesu, zvakasiyana. Ndiri rombe pamberi pako, ndiri shasha kumhuri yangu.
ndiri benzi mucommunity, ndiri champion my own family. I have seen people vakanegleta vabereki vachirwara kumusha. I have seen people vakanegleta my responsibilities, vasina that heart towards human life, but vanoda kuva ne flash life in society. And let me tell you chinhu chinonzi blessing. Ropafadzo yakasiyana nechinhu chinonzi maropafadzo, and I will explain. There is a difference between blessings and a blessing. A blessing is spiritual empowerment upon your life. My blessings, my fruits. So blessing muti. My blessings, my fruits. So ukauya mutuyu usina fruit isiri season yemichero, you think it's cursed. Unotaro zvakunoda. But ikakwana season nenguva yekuti mutuyu uve nemuchero, you see my fruits. You see zviripo. What am I saying? Tine vanhu vane zvinhu zvavo, vane zvinhu zvakavakomberedza zvavakaachieva mulife. Vasina chandinoti blessing, the spiritual empowerment to attract things. Saka chonoti munhu ane blessing anogona kurarama time yekunge haana blessing, but the time panoshowa blessing mulife make inenge iri greater and double. What am I saying? David haana banga, but is blessed of the Lord. Ane dombo, ane sling. David haana maweapons sevamwe vari against Goliath, but ari kuti Jehovha Mwari vakandipa kukunda pabere neshumba, ndinawo nhasi vachandipa kukunda. Ane a testimony, Bible rangu rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. People hear me very well. Life haidi unnecessary pressure to please people and losing a blessing because of blessings kana kuti zvinhu. What you don't have today, you can still have tomorrow. But what is so necessary kuti uite today, chino attract a blessing, do so. Although society inogona kuti dai waita ichi, dai waita ichi, dai waita ichi, pese panobuda ropafadzo yako, take advantage. Rega ndimbokuudza chimwe chinhu chinorwadza vamwe vanhu today. Tine vanhu vanoti dai mubereki wangu ari mupenyu ndamuitira something, dai mai vangu vararama ndavaitirawo something. Zvishuwo izvozvo hazvikavhike nokuti havapo. Iwe unawo, une option yekuva a champion in the midst of your friends by doing something chavanoyemura. You can drive a Mercedes Benz. Mama wako wachera mvura mutsime. Matsime anopwa musizini ino yekuoma kwemvura. Why not drilling a borehole for her? But boys rangu so handizofamba ndikafitira kumana pa level rangu netimu rangu. Une level rako ku boys. But akakusvitsa mu level iyoyo vanova amai vane ropafadzo hombe muupenyu hwako. Nasunwa mvura yakachena. Where you can buy water and drink bottled water. Check it, your parents. Chinzwa manje. Pane chinhu chekuti hachirikavhike kuti vataure mazwi eropafadzo pauri nechakanaka chawaita, zvinongoda vari vapenyu chete. And the opportunity yapinda mulife mako, watrust things or blessings but not the blessing. Vakasiya vataura shoko iroro nyangwe akafa, shoko iro rinorarama mulife mako. But ukamisa the opportunity, maybe I'll teach something on understanding times. But Bible rangu rinoti time and chance are given to all. Kune blessing ya unofanirwa kurarama nayo even mubereki afa, ya unofanirwa kusiya ataura mulife mako. Then iwe kuti utore advantage yekuti mupenyu aripo, une pressure yema friends. Aiwaka haungafambi nemoto yakadai so, muri chibaba muri mudhara wedu tututatsira kwamuri baba, haleverera chaita ri baba, mungadai so baba.
You want to match the standards of your guys, of your friends. Amai vako vachinwa mvura ine marara, iwe uri mupenyu, nekuda kwekuti boys riri kutifamba nebenzi. Haugoni kudrilla ball 1.5-2,000 for your own mom. Because my friends ako ari kuti aiwa level rauriri, dai wadai. Chinzwa. Mamai vavo vakafa vasina blessing vakarikisa vari samwe unoti sakana tisina amai vataure kutaura at your own level, at your own capacity. Take advantage yemubereki wako mupenyu aripo, nokuti akafa taura ropafadzo pauri, ropafadzo haife, iri spiritual, inorarama newe. But ukati I will, ndichazoita rekani kupinda mulevel voice rangu riri kudi situation level rangu, you become a public hero and a private failure. Chese chawatenga uchitadza kupinda mulevel ye blessing from your parent chine expiry date, chine zvinochiwana. But mazwi spiritual words eropafadzo pamusoro peupenyu hwako anopinda newe muguva. Even ivo vashaya. That's why an Isaac aishedza vana vake kuti vana vangu uyai pano, ndakuda kufa, ndisiye ndataura ropafadzo. Why? Because ini ndinofa, but ropafadzo ichafamba nemi, haimbofi. Yeah, so I've started again today. Platform every day in the morning ndinenge ndichipota ndichishare nemihama dzangu ma teaching series iwayaya. Mwari vachititira nyasha, saziwa mutanaurwa. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. You can also be a partner on this platform for us to continue to broadcast tichita ma series iwayaya. And we can also write Queen Box. Ma teachings amunotibate nezvavo. Ma teachings amunotibate nezvavo. You can write in my inbox so that tinenge tichingoshare tese nema questions amunenge muinawo munoisa ku inbox, so that ndinozongoabatanidza yandinogona kushare nemi, yandinoita sekunge question and answer, but I'll read, write down, then I'll answer them on a certain platform. I want name nguva, but on the same platform. Johnson Muzaruri, God bless you. You can also give your offering if it pleases you for me to continue to show the word on this platform. If it pleases you, if you understand the importance of it, if you respect it, and if it's helping you, it's good to be a partaker of the blessing by sending your airtime and data for this platform. Kuti tigone kukontinya neushumiri uyu mazuva ese. Mwari verugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei, Mwari verugare vakurwirei, zvamunobata zviendeke pamunobuda nepamunopinda, nyasha dzakuvhumbamirei. Father, I pray over the viewers. I speak blessing, protection and favor upon their lives, upon their families. So zvaunobata zviendeke, masuo ngaazarure, nyasha dzivatungamirire. I break every yoke of bondage against their lives. Every voice of the enemy be silenced now. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei, muzita raJesu. Amen. See you people. Bye-bye.